Right, tadzoka zvakare pachibanda media. Handisi kufamba ndega. Uri sei? Iripo. Handiti ka. Saka nhasi tauya takakubatirai nhau yekubva inobva mudare ramambo Chinamhora padombo shawapa. Handiti ka. Pane mukomana wechidiki zvakare akaendesa nhau yake kudare ramambo Chinamhora kuti vanoyananiswa. Mukomana wechidiki uyu ari kunzi iye akabvisa roora remari inodarika iyo 1000, handichanatsoziva wangu correct figure. Abvisa roora iyo akuda kuti achitore mukadzi kana kuti achipiwe mukadzi. Mukadzi akatanga kuita sei? Musikana akatanga kutsika kuramba kuenda. So ndo nhau yatata tiite sei? Tinzwe kuti mambo Chinamhora vachaibata sei nhau yakaita sei. Vachele ngesindebele. Right. Indaba enzakalayo lapha indaba ezahamba yokhulunywa ku-Chief Chinamhora eyomfana yena owalobola umfazi wakhe ngemali edlulisa i-1000. Njalo elobolile kanjalo umfazi uyala ukuthi yena yenze ehambe kundoda yakhe yona leya eyayimlotsholile. So indaba thina simelele ukuzwa ku-Chief Chinamhora, right? Ku-Chief Chinamhora ukuthi uzayithatha kanjani indaba le, uzayilungisisa kanjani. So aiwa ngatipinde muvidhiyo zvine udzamu. Kasingeneni kuvidhiyo elilandelayo. Pamusoro mambo, pamusoro redare, ndauya nenyaya iri case number 178 of 26 item 13 iri nhau yakamhangarwa natatenda Tichayana achimhangarira Margaret Chizemo. Panhau imwe chete yakumhangarira Ellen Katsandi. Iri nhau yeroora refund. Ndo nhau yandauya nayo mudare. Tichakumbira mumhangali tatenda Tichayana sumudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura mashure. Ini tatenda Tichayana ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiro wangu. Chisa ruoko pasi. Zvachiuya kune vakamhangarirwa Ellen Katsande naMargaret Chizemo, simudzai maoko enyu erudyi motedzera zvandakutaura. Handichati Ellen Katsande, Margaret wotaurawo zita rako. Ini Ellen Katsande, ini Margaret Chizemo, ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise maoko pasi. Ndoya kwauri mumhangali tatenda Tichayana. Ndokumbira kuti uzivisewo dare muchidimbo wakagara pasi tasakisa kuti mumhangarire Margaret naEllen. Izwi rakasumukira. Pamusoro idare pamusoro mambo. Ini musi watumei ndakaroora mudzimai wangu. Pandakaroora mudzimai wangu inini ndanga ndisipo ndakatumira vana vabereki vangu namasisi vangu vakaenda vakandoroora. Saka zvadaro inini pandandakatasira kuti ndichatora mudzimai wangu haana kunge ndakakwanisa kumutora ipapo akabva achiramba achichinja madhetsi. Saka padheki ranga azondipa ranga riri 15 June ndopa akazosvika pakuchindiramba zuva racho risati rasvika. Saka akandiramba katukese pafoni inini ndachitori kuSouth Africa. Saka zvadaro ndakabva ndataura nyama ndopandaudza vabereki vake nanasekuru. Ndopa vakati vakambozama kutaura pafoni. Saka ndovakazoti ngatichiuya titaurirane face to face ndovakazokwirawo bhazi nepanakauya. Ndauya kudaro takabva tagara pasi nayo kumba kwavo ndobva tataurirana. Iye akabva aramba futi pamberi pabereki vake, akabva andiramba pamberi pabereki vake. Tatisati tagarisana apa. Saka zvadaro ini ndakazosvikawo pakuti ndakuda
sezvo ndakaraura sandagara naye ndakazosvika pakuti mari yangu naye vakabva vati ungabhadhari mari yake ndozvaitaura achiti anokwanisa kundipa mari yangu. Saka zuva racho yanga iri last week Tuesday ndobva takawirirana kuti vanondipa mari yangu makuseni Wednesday zvokuma5 makuseni ndobva vakati mari vanokwanisa kubuda 1.3 mari yese yanga iri 1.460. Saka makuseni isu takabva tazama kumbomirira ndobva takazofona late ndobva takazosvika pakuchidzokera futi kumba kwavo. Saka zvemari zvakazoramba zvakukakuta wega ndobva takazomirira zuva rese tichingozama tibatane navo pamari iyoyo yanga achitori basa. Saka pakazodzoka ndobva takazoenda kumba kwavo ndobva vakazoti ivo vanokwanisa kubudisa arikwanisa kubudisa 500. Saka zvadaro isusu papo takabva tatora 500 yacho imwe yacho vari kuti vanokwanisa kunge vachizobhadhara kupera kwemwedzi kushu atiyo. Saka maona tauya nenyaya iyi ndabva tichirega itore pamuri mako ndofanira ndadzokera kubasa kuti ndizoramba ndiri kuno ndichimirira nguva yacho ndofanira ndavatodzokera kubasa kutaura kwandinoita panguva yaTV nhasi ndavatomirirwawo kubasa. Kumhan'ara kwaita pandokona wamhan'arira Ellen na Margaret Dzemo. Ellen Katsane na Margaret Dzemo wakamira sei? Ndo anga ari mudzimai wangu avo ndo mai ambuya. Ellen ndio mudzimai wangu waroora. Ndo mudzimai ndanga ndaroora. Saka mukutaura kwedza kuti wakaroora kuna ambuya hapana matezvara. Roora rakaenda kunana. Roora rakaenda kumba kwavo hama dzacho dzanga dziripo. Ivo vanoti ambuya vakasiyana nababa. Asi baba pamarooro vanhu vakapa go ahead kune dzimwe hama dzacho dzanga dziripo dzakazokwanisa kunge dziripo musi wacho. Saka musi watakamhan'ara kunoisi takangobvunzawo mazita vangobva vangoti mazita amama nemudzimai wedu watakakwanisa kuti tingonyoresa apo. Ndo zvatakangobvunzawo patakamhan'ara pacho. Zvikuita zvokuti nyaya yakatotongwa pakatoita chisungo pakatoitwa imwe down payment yezvavakawirirana. Mukomana ari kutaura ari kuti iye vakatowirirana vakatopanana madheti ende pakatorifandwa $500. Handizvo izvozvo balance ndo yasara kuti vapedzerane. ndatoone patakasainirana pacho mubuku ndopatakanyorana tikasainirana pasi. Isusu nyangwe tikada kuti tipenengura kenyaya yakatotongwa kare yakatopiwa judgment ende imwe yacho yakatoenda mari pamakasainirana kuti kudii? Takasainirana kuti month end ndomupa 800 because pakuroora akaroora ne905 then grocery rangu vaina ravina kupera rese vakati raita 240 then anga kanditorisa passport ndakaita hafu nepapassport akati ndoda $100 yangu back then neimwe 70 yakataurwa munoti 70 yechini then pane 140 yedheko takaita hafu akati ndiuida list yacho toni zvinhu zvacho kana mabata zvinhu zvenyuka tirega yakuya zoti mambo chiuya mupedzise umeno pamusoro inindira kuti uzivawo ndomatakasainirana malist zvese zviri but akanyoresa zita rangu zviri mufoni ini panoroorwa mwana amaina anambotaura nemi ndipeoka ndipe itone pamakanyorana pacho patikanyorerana ndiapa patikanyorerana pasi ndosika yakazosvika kuma100 1.4 something ndinoda kuona list so 16 June ndopakabhadharwa $500 ndokandakavapa 500 takapiwa nani neni ndakanuya naye ndabva kubasa iwo ndowe musikana wacho waive nayo uchibvawo ndichibva kubasa yakabva kupi mari? Alright, inini pane ndishanda pane tumari tunosara tuyatu ndotwanenge ndichibhenga neshamwari dzangu tichitamba maraundi. Saka mari yaichengerwa nemusikana nonzi Ruvengo andaishanda naye ndizvo zvakachinja kushandira. So
mari yaifanira kunge iri 1.3 ndosana ndakavati 1.3 ndisina kuziva kuti rimba ashandise imwe mari pandakataura naye teerera mubvunzo woziva kuti uri kurevei ndati mari yawakapa uyo wakaiwana kupi ndakanotora kuna ruvimbo yaive yeraundi yataichengeta yako iwowo yawaishanda roorapa rakabviswa richienda kunani kuna madzikoma angu nana baba vangu varipo iwowo ndobva wati regai ndidzorera inini ndakafonirwa ndakanzi natete vacho tete vacho varapa tete vemukomana vakanditi tiri kuya kumba kwenyu weekend kuti mari yedu iriko asi wakaona mwe mukomana here hatisi kuda zvakuedhura attention kumba kwenyu ndozvavakandiudza mambo yangu kuti ndaramba ndega kuenda kumurume saka ndakudzisira mari yacho chii ndega kwakarambire umurume munoziva kana anti kana vanhu muchironga munoronga muri vaviri asi chaizonesa chokuti ndainzi mira ndichabvunza mira ndimbotaura natete mira ndigozobvunza tete chino tete sikainasaziva kuti tichiri vaviri here kana kuti tiri vatatu saka murume waka uchamuda handichamuda wakaramba murume uzodobina ndakatoona kuti zviri nani kutorega kupinda pane kuedza wopinda wozoramba wapinda zvinanogara zvaramba usatoita sei wapinda usati wasangana nematambudziko kumberi ikoko asi wambobvumire uroro toti yatopfuura iyo yabatsira saka shamwari panapa varatsa kuti makawirana modzosana namari kapana but mawiri akaita iyi mari vakambotanga vamboita sokunge vachitaura kamwe saka zvakangwaraka daiwamira dheti ramakawirana makasainirana kana vatadza kuriremekedza dheti rozoyaka kuna mamba ndokuti iko nomamba hapana chavanotoka ndori kune dheti ramakawirana makasainirana kuti mari ichauya mamba vakatonga vanoti ko zvatakatawirana kudhare anditete vari kwega kana yava mu31 asina vasina kubhadhara tete vasina kuya vanouya kunokwa momba ndozvandosekera ndakati nyaya yacho uye kwamuri vakuru then ndirainjero pane ndisipo ndakandiruko tete vangu vanokwanisa kufambira nyaya dzacho nokuti zvisachakwanisa kuti ndakamirira imwe yacho yakanyorwa 160 apa ndei ndo inenge yazosara yachona iri yei yakanzi chiyapo yandakati 160 left with 160 to be paid by any date any day ndapedza kumupa 800 yanga takawirirana musapitwa ndikaongorora zvakawanda ndozotaurisa regai ndigamuchire zvamakaitira nameka toshanda nezvamakawitirana mega imi nokuti ndikatanga kuongorora zvakawanda ndichatanga kubvunza mubvunzo yakawandisa ipapapo chokwadi ndinayo mubvunzo patsika asi ichite zvamakawitirana iwo mukomanaka mirira dhetiretswa 31 June rakataurwa vamakawitirana tona kuti mari yacho inouya tozoona any day yacho yataurwa inoti any day anosvika 2030 inofanira kusvika musi wa30 June ampera na 30 ndizvo kati tiri kudheti rapapo rakazi 31 June saindosekera ndakazosvika pakuti saka tikushandisa 30 hatina 31 June saka 30 June ndopatotarisira kuti mari iri kuitwa sei mari nanzi ndinopa sekuru vangu varapa ndo vanosvitsa kuna tete vemukomana sezvandakangoita pa500 ndakataurisa sekuru fasvitsa kuna tete vemukomana ndizvozvo pasekuru vako ndovapedze nyaya dzacho kana tete vemusikana vasina kuzopiwa mari by date iroro ndopainozoita nyaya pane zvino haisati yanyaya nekuti makawirirana ndizvo makawirirana mazuva acho hasati adarika kana mazuva adarika ndopatozosipa nenyaya hapari zvino handina chimwe chandokwanisa kutaura kunze kwezvamakawirirana
saka ngatishandei semunhu shandai nedheti shandai nezvavakawirirana vanavo omana kana dare tichiti hatisimke simke handika shandai nezvakawirirana nevana kana mazuva akazenga adarika ndopainozoita nyaya asi pane zvinhu hapana nyaya nekuti mazuva acho haasati asvika saka ngatikoremekedzai zvavakaitira naivo vega vakasaimirana kana zvazodarikidza ndopainozouya kudai ndaigona kuita mvunzo yakawanda asi haichabatsira ikatitei nezvakanyoti tingosiremekedzei zvakawirirana izvozvo zvichandisa izvozvo saka imimi kana mazoona kuti musi wa7 Julai wasvika usina kupiwa mari then ndopamunozoya momhangara kwamambo kuti tine agreement iyi yekuti ndopiwa mari musi wa30 June but nhasi atiwo 7 July hasi ndapiwa mari yangu ndopamamuzomhangara but for now handachandokwanisa kuvapusha nekuti mambo vanobva vanditi sei mambo muri kutipusha iro zuva ratakagorera nasati rasvika hatina mhosva yatataparachi takati mari yakutovapa mutemo unotendera kuti munhu ataure paakasununguka kunge achipa munhu mari yake sezvamakaita monyorerana pasi zviri pamutemo izvozvo kuti mambo chizomanikidzai kuti zuva iri richinje izvozvo hazisiri pamutemo kana ndakutomanikidza ndinda kutopara mhosva nekuti musikana achabva ane mhangariro mambo vakundimanikidza kuti ndichinje zvatakasaimirana nemukomana yobva yaita mhosva kuna mambo saka ngatiremekedzei zvamakasaimirana pasi kana 7 July azosvika ndopamunozoya kuzobvunza kuti sei mari isina kuuya mazvita tasunungura dande